Defending wacho inyaya iyoyi akutaura nemapurisa achiti haasi kukwanisa kuuya mukoti kwete nechikondo chokuti ari kuramba mupurisa ndibatsira samutose munhu ari kuramba ati ari kure handizvo andikwanisi kuuya tongai matongerei tongai matongero amunoda sinoti atinoda handifunge kuti munhu angataura kuti tongai matongero amunoda dara ari kunzi matongero rinongotongwa richiteedza chitemo nokuti nyaya iri pamberi pedu yakamira sei. Order number 1 pasamoni inototitendera kuti titonge munhu asipo mudare tiudzei nyaya yacho noti yakamira sei. Right. Akamangana ndiani? Ndakamangana. Ndiwe ndokuziva. Peacemaker Gazimbi. Ani? Peacemaker Gazimbi. Uchimangarani? Alfred Biton. Alfred Biton. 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 Iwo wakudaira ndiwani? Uchidii ari? Tachidoti abhadhari zvese zvakabhadharwa mwana achizvarwa hapana chaakaita. Nemari dzese dzerenti dzangatisambana nasisi vangu hapana chaakaunza. What is the story pakati pako naBiton watiri kutaura? Dare mune mutirudzei kana kutaura matauriro ari kuita. Murume uyu anonzi chakutu chii chako introduction to the court so that court igona kuchikubatsira kuti nyaya tikutaura nezvayo mudare ndekuti chii. Murume wangu wandaidanana naye. Murume wamaidanana nemurume. Saka muri kukonana. Zvaita sei? Asi chengeta mwana hapana charo. Mwana aenda kumaintenance. Handiti from here woenda kumaintenance unomhangarira kumaintenance amaintaine mwana. Mwana wacho namwanaye musikana. Iwewe manje hausiriwo unouya mudare uchitaura nyaya kuti ndauya mudare ndakazodingirira. Kana iwewe watadziwa nemurume handiti vabereki vako iwe ndo vakuchiuya mudare vachiisa complain yemunhu akaspoira mwana wavo handiti kwete iwewe pake zvako. Iwewe rako basa panyaya yekuti mukomana kana kuti murume akukutiza akupa mwana enda naye kumaintenance handiti vabereki tovabhadhara isusu dare kuti bhadharwai kutadzirwa kwakaitwa mwana wenyu nemunhu uyu bhadharwai chakati nechakati nechakati mutemo ndozvaunotaura handiti hauye mudare kuzomhangarira munhu wamaidanana uko muri turu. Kana makonana paine mwana pane exhibit yekuti ari kuramba here mwana wacho ari kumuramba ari kuramba mwana. Kana dai airamba mwana handiti tiakuchimuona isusu ati tongai dare rangu ndiripo tomutonga tomupa mutongo unofambirana nenhau yemhosva yake ichi yemwana ochiramba manje toziva kuti ari kudii ari kuramba moenda DNA test kana ari mwana waari kuramba nokuti haugone kuti wabereka mwana nemwana woumwe munhu woti hauchada mwana. Hakuna mutemo wakadii wakadaro ende hakuna rumu yekuitira zvinhu zvakadaro. Ava ndoani? Ko baba vari kupi? Baba vari kumusha. Vari kumusha kupi? Vakasiya vangoti mukomana anatenda bosi hapana vari Devi. Okay. Saka vakati mukomana anenge aripo. So ndimungadai muri kutaura kuti ndauya pano ndini mai vemwana. Mwana uyu akaita mwana nemunhu waari kutaura. Nhasi uno munhu uya akutiza chii? Mwana wachona ndapa kuchengeta mwana wavakabereka kwavo kwavakabereka mwana wavo handiti tochikurayirai sedare. Baba varipi? Matsanangura izvozvo mukomana ari pano ndiye baba ari pano handiti takuti uda kuti abhadhare kana kuti dare rinotibatsira sei? Dare rochikuratidzai gwara rekuti zvinofambiswa sei?
Kusaziva mambo zvinomusase. Kusatoziva ishe wangu. Saka kana paine makosti enyu ekuti kuratidza kuti munhu aratombometenga mwana, makosti enyu anongouya akanyorwa kuti ndakashandisa izvi. Bepa ranyadori kubharurwa iroro mumasomero. Ofisi bepa rinoshanda muofisi ratikutarisira kuti rinokubatsirani riri kubharurwa mumasomero. Handiti iroro manje zvakanyorwa ipapo hazvitinetsezvo, munongotipa zvakanyorwa mutongo iwoyo kuti iwewe mwana uya wakabereka nemwana uyo apa hausiriwo wakatenga manhingi modzichi preparation zvakatengwa naambuya. Musi wakaenda mukadzi wako kuchipatara ndiwakamuendesa here? Aiwa, mutongo wachona ndii. Mwana wako musikana wakabereka nemwana wevanhu uya imombe 2 kutiza dare ramambo kwauri kuita ikoko ihwai. Ndinotonzi mombe nehwai. Saka anofanirwa kubhadhara mwana kana ari mwana musikana uyu. Mutemo wedu wechivanhu anobhadhara mombe 2 dzekuroora mwana wake. Ndiye mwana wake wokutanga here musikana uyu? Tingachikupa imwe mombe yemaputiro. Saka hapana, anobhadhara mombe 2. Handiti nemakosti enyu acho iwayo anobhadhara. Saka haisi nyaya yakareba. Mwana kuti musanetseke naye uyu ngaende pachiwindo ogadzirisa nyaya yake yemaintenance yozvikanga ega. Hauchataura nemunhu kana kunetsana nemunhu. Handiti mwana akubhadharwa zvamataurirana ikoko woinda kukota. Baba vopuhwa mombe dzavo 2 dzekuti mwana wangu wakaita mwana nemwana wangu bhadhara mombe 2. Handiti mambo wobva vati mudunhu mangu handidi zvinhu zvakadaro, bhadhara hwai. Handiti mapona zvinenge zvinhu zvidiki so ati mukazvitarisa zvinhu izvozvo zvakakosha mukurarama kwevanhu. Akufanirwa kuzvibata mwana wedu. Handiti ndiyakona kuzvichengetedza ega, kutarisa munhu pameso tokuona kuti ano criminal utsotsiri. Handiti mapona because ukauya kudare nhasi mangwana mukana wokuuya mudare munogona kuzoutya kuti todzokera kuti kudare hakuna chinhu chakashata saitoro. Handiti nhasi tiri kumupa mombe 2 murume dzemuzukuru wake akaberekwa nahanzvadzi yake mumusha 2 mombe. Uye hatimbomubvunza kuti dzinouya rini, tobva tatongomunyorera kuti 14 days. Haitwe noizi naye munhu akadaro. Handiti ishamu chete dzemutemo. Ati dare ngaripurire mberi rabva rabvuma kupurira. Kwete kuti nekuda kwake Samoni redu mukariverenga paorder number 1 ndozvainotaura kuti munhu akasauya kudare anotongwa asipo. Dare richifevhera vauya kudare. Saka izvo tatofevhera imimi mauya kudare. 14 days kubva nhasi totomupa mhingi judgment. Ndiani akamuseva? Nokuwa judgment akobva nomunama kunyara kwese ikoko, kunyara kuuya kumadhara vachizvita magama. Saka kuregedza kuuya kwako ikoko isinongokutonga uri zvedu usiku. Musawanze porridge kumwana. Wanzirai mwana wangu.